right wakomana pane nyaya iri kunetsa iri kutendera inini hangu chandoda kungokuudzai ndechekuti nyaya yekunzi Mnangagwa rep chinchi kana uchiziva kuti iwe hauna backup kana unyatsoziva kuti iwewe pamwedzi kwenguva ndiwe breadwinner wega kumba kwenyu usadairire nyaya idzodzo. Unoona ndambosangana nemwe muchinda so achitaura nyaya iyoyo upinda mukomba unongotaura nyaya anyingorotomoka ka papato zvongondizongogara kunzi mufesera riri serious wanzwa bhotanga kuitanga kuti mubvunza taramba chirotomoka ndazongotanga kungokwenya mfesi waya mandasongotora foni yangu mandatomunyorera text ndikati mfesi wangu dzikama vanhu ava uri kuona iye ari kukubvunza uzive kuti wakagara pasaidi nani boziona ichi nyaya iri kuitika guys izvo. So uri kuona nyaya yangodzoka from nowhere. Tweet yakaiswa na Jonathan Moyo kudhara ichinzi medhara sex money and tribalism in no particular order achinchi idi Mnangagwa's core values is a bad news. There is no living person ever forgiven by Mnangagwa and there is no case of him ever genuinely reconciling with anyone. He is considered as political or ethic for uzona ndonyaya yakatwitika nini yakanetsa but uziva kuti pane imwe ningirikini yakambonetsa futi yasuzire mutami yaya ichitinzi ari kuisa maningirikini maallegations rape against Mnangagwa muti handiti muchikuirangarire nyaya yakambonetsa futi yaya izvo. So hamene imwe vari kutongotendera chirumazi chavo icho chikunzi hameno nemwana waneyo wanzi ani wane washmube kudidididi nyaya iri kungonzi iri kungonetsa ipapa nyaya dzepolitics guys ndakuudza chokwadi iwe unozota una backup dzimwe zacho usadairire ramba zvitori nani utoti taurako kana uri mumba mako kahwanda kwanyarara mumarodhi maunofamba muguys izvo. So kunoda kuti ka44 summit saka vanenge vatogadzira budget yekuti munhu ngaasungwe havada kunyatsoti enemy munhu wese uraita mutaura bad about those guys vanenge vachitombomuda panguva yakadai so kuitira kuti panozosara vanhu vaiva vanoda kuzosara vachiti takunomacha kurodhi kuti tichida kunomacha kuti imimi ngatigadzirira timbotaurirana nyaya dzemaelections akaitwa dzedze munenge mazorosara vashoma mune makutotya saka panotombodiwa vanhu veexample ndozvandiri kutoona hangu ngezviri kuitika vanorotomoka usatedzere munhu anenge achitaura pasocial media anenge ari kana kuuk kuro vanhu vari kuuk havasvikirike zvedzungu vaiva mumwe anenge ari pajoza chaipo ndiana wakambonzwa kunzi akataura zvepolitics zvekupenga ari kujoza akaterwa kana kusungwa hapana havana simba racho rekuita izvozvo vanoda kumirira zvinongoti munomu. Saka inini chandinongokuudzai guys ukaona panotorwa nyaya idzodzidzi dzikamisa hana yako kana ubata hana yako katatu wobva wanyatsoti ndiri breadwinner kana kuti handina backup sure mhuri yangu ndakakosha kumhuri yekwedu vanhu vachiri kundida munosungirwa mahara unobva watonzi iwe uchitipa evidence yacho unongoziva nyaya dzezimbabwe iwe unobva wanzi uri kuti handakarepa iwe kuti president akarepa iwewe unozati vakomana vaiva vanoningirira vanoita department iro rekubata vanhu vacho timu rekana maseo havanzwisise vanononoka kunzwisisa already chero ukataura kuti aiwa ndakazoda vanononoka kukunzwa vanokubrasha zvekutika amen ndo nyaya ndangoona maonero angu zvangu ndikaita kana uchingoziva kuti hauna proof yazvinazvo zvinhu izvi handisi pakusaidira handisi kukurambidzai but one day unozongorangarirawo ichi audio chandiri kuzienda ichi wabatwa kana kuti wamuchigurubhi kana kuti anyway kwese kwaunenge wari hameno kana kuti hameno wabvurwa kana paunenge uchibvurwa wabatwa unozongorangarira kuti pane mvesi angamboita rudo rekundiyambirawo kuti ndisazozvidairire because maonero andiri kuzviita kumanaka hameno zvazvo.